days. 6 days nothing. 6 days. So by 6 days that I think mari yangu ndo pairi kupinda in fact saka ndichigona kuzowana maybe something like 2 something months. Then imwe ndozongo. Iwo no saka chiuya panapa ne Sunday ne mari yangu. Sunday. What I got. Ani umira. Ani. Saina? Sunday. Iwo no ne Sunday. Anto ati next week. Hapana? Aiwa. Iwe wakakona kuntanaura dzako zo. Dare rokubatsira nyara. Jira. Iwe nigi muzukuru. Nigi cherera kazo tukunda. Mari ari kutaura ni mari ndakasenzisa sikuenda. Aiwa. Iwe zvonoita munhu kana auya padare. Dare ari rambi zvanotaura. Anouya nezvainazo. Nezvainazo achiripira. Anopedza gore chitera naye. Aiwa kwete gore. Aiwa muri ndozva zvotoreva. Akapuwa 2 months. Akapuwa 2 months. Akapuwa 2 months. Aiwa basi ini pandikombere ndekuti inini ndakatoita action the very day. Iye utanga kuti pazvikonzero zvakutaura. Aiwa but kana wakangwara kamunhu kana mboripira. Dare ka rikuti iuyu tukeji unofana kuripa. Zvevanhu. Andika kana waripa wawa vanhu vakaparira moshi vari kuti futa unopuwa 2 months man wakapuwa mwedzi ndinda tosanganisa nyaya akapuwa mwedzi nhasi ndo mwedzi wacho waifana kuti uripira zvese saka tiri kuti wo tukeji pa 6 days dzako shedzawo kuti wo uripire zvevana vazviperi nemari yawataura isusu hatina kuiwa tinokuda mari yevanhu yakadii toda mari yevanhu yakakwana handiko chimbira handiti linalifuni ndozendleko zenemfanendo kupeni iwo ngokuda unisumza bozi ari kunonoka kuti ipaka bozi muda kutoshavenza bozi ndakatobvisa kapandai aiwa zontwara nokupa kutaura aitombosviki aiwa nonotsvaka apa kutsvaka bozi tikamuregera soka araba achizviitisa apa angobhadhara same time ngachimba 50 yangu ndakaita uye pano dai aiwa chii wakamufana wangu iwo unochinya kusenzisa shungu amera padare karisaona machi uchapezerwa nemashindari varume ndimi kufamba nemunhu iyi ndimuchaji mbudzi handimaona kuti voice rake ratosununga kufura rangu inini muritwelari manje rangu ndikadai so manje maenda kumuchaji chiri kunetsa ndichikuti pamwe anga asina kunzwa kuti arachazivi kuti kana achiti 200 aiwa isaka sakutaura nemari yataura neuyu isu tangoti anofana kuripira chete mose sekuchaja kakadi kwakaita mimakuita mapuwa iye ndiye achipa 200 ndati mimakuita mapuwa isati atine nehazo kutaura kwako simuka tiri kuti kutaura kwako atine nako chatongoda chete kuti uripire vana vapi chete tapedza pachine vamwe nezekera daneta ndabva kure ivo vanomerela mahembe ngati kona handi ngati avuye le mali yedhale sibhalisa next iyapera ngabuye nakuthiwa Elias Dube nechikonzero chokudanana nemudzimai wangu kusvika vaita mwana ndavaisipanda vesasi vesasi tatenda musa mapata eli mali yedhale ukeji utukeji okay ndondiraisipanda ndiri kumhangarira tatenda musa nechikonzero chokudanana nemudzimai wangu kusvika vaita mwana
bacha badi phone jama mama karai babu chatendo phone ndotoidzima tomboti iri mudzimai wacho Messi Dembedza ati hongu ndakadanana naye uye mwana wandinaye uyu ndewake. Utatenda Musa utekona andirambi. Iye akanditi akasiyiwa nemurume akaenda Joni. Ini ndakaziva kuti ane murume tave ne4 months tichidanana ndaudzwa neshamwari yake. Sumuka chimbira. Tudze chimbira, mirese. Right, I'm sorry. Right, damuzikira ndinaro. Sama kumashure. Okay. Inini zvakaitika ndezvekuti ndinopota chinda South Africa. Ndakasvika musi 31 July. August ane muchato munin'a wangu. Saka kubva musi 31 kusvika musi 15 December ndanga ndiripo. 15 December ndipo ndakakwira bhazi kudzokera South Africa. Saka ndichisvika South Africa mudzimai akataura nani pamberi kana ndiripo. Ndikasvika ndichira semunhanga aripo. Ndobva ndaenda kuSouth Africa. December na January, February. Musi wa 12 March ndikafonerwa zvanzi mudzimai ari kurwara. Okay, ndokumbira mutsvage motikari mumendese kuchipatara. Ndobva aenda kuchipatara. Vasati vaenda kuchipatara ndikabva ndaudza mudzimai asununguka muri vachiri kutsvaka transport. Okay, it's fine. Makuseni ndichamukira kuuya ikoko. Because inini ndanga ndiri munzira kuti ndichazouya. Ndabva ndatokata matezi angu ndabva ndatouya kubva South Africa ndabva ndatomanya kuti maira chiitiko changa chaitika mudzimai sezvo achinzi abatsirwa. Saka ndichisvika ndaitarisa kuti mwana achanga ari premature. Saka ndichisvika ndakasvika kumba ndikasiya zvinhu zvandari nazvo. Wanga ari musi Friday. Saturday makuseni ndakamuka ndikatorana namai vangu vakati handei kuchipatara kwanzi kwakuda kuti mukadzi anodischargiwa auye kumba. Ndasvika kuchipatara ndakakumbira kuda kuziva kuti zvinombofamba sei, mwana uyu chimiro chake ari right here. Zvikanzi mwana ari right 100%. Kati mwedzi yake yanga yatova right, zvikanzi mwedzi iri right. Tikati zvakanaka. Tikabhadhara mari dzaidiwa kuchipatara kuti munhu abude, tikabhadhara tikaenda kumba. Tasvika kumba nemudzimai wangu tinogara ndine vana vangu vaviri vakomana. Takabva tatanga kutaura manheru tichibvunza kuti ko izvi zvii zviri kuitika shamwari yangu, nditaurire panapa because ini ndandisipo. And then ndakasvikira chiitiko chekuti mwana atobatsirwa, mwana ndiri kumuona. Ndibatsirewo kundiudza akati aiwa mwana ndewani ndewako. Ndikati it's fine. Sara inini ndinodiudza kuti mwana anozvarwa ne38 weeks kusvika ku42. Saka inini sezvo passport yangu iyi ngatimbokalkulata madays, because ini passport ndinotaura kuti ndofamba sei, because inenge inotaura kuti apa ndiri kuZimbabwe ndiri kuSouth Africa. Ngatikalkulate. Ini ndakasvika pano ndakapota ndakatindisa kuti ndabuda kuSouth Africa musi wa 30. Ndikasvika ndikambomira kweke ndikasvika kumba manheru musi wa 31. Ndobva takaverenga. For sure zvinhu zvikaramba kusvika. Chero ndasvike 38 yacho ndakatadza kusvika. Ndikati aiwazve ndokumbirawo unditaurire chokwadi, because dambudziko ratovepo iri ndiri kumuona mwana anzi ari right kuchipatara. So akatanga kutaura nyaya dzake. Iwe wakambosiya mukadzi here? Iwe wakambosiya mukadzi here zeti kusiya kuramba? Hai, handina kuramba mukadzi. Ndinoshama kana iye achitaura kuti ndakaramba mukadzi. But ukatukeji ari kuti akaona mukadzi akanhangira akanhangira akamuudza iye. Ipapo ina ndikwanisa kupindura. Achataura? Inini hangu kusiya mukadzi handina. Saka wako mukadzi ndiye akakutsotsa kapa? Ndo zvakaitika. Gara pasi. Sumuka tukechi. Tudze. Pamusoro iyi chief. Pamusoro iyo dai. Nyaya iri panapa mudzimai uyu takadanana. Zvechokwadi. Patakatanga kudanana it was January last year. Ndichimupfimba ndofunga ndakamuonera kushopu kwangu. Ndopatikatanga kupfimbana. Akanditsanangurira iye kuti usaureta zvemafoni
Wanokutarisa mafoni papa futi. Wakatarisa vakadzi mfana. Akuchiva unotombochiva atirambi. Atirambi. Saka ndichivapfimba mai avo. Zveshua vakandudza kuti havana chi? Havana murume. Murume wakavasiya akaenda ichona. Ndikati paitowo single mother chi? Ininiwo ndandisino kudzimai. Ndandiriwo single father. Ndikati paitowo single mother nani? Mzukuru wangu ngosati wanaye iwe. Anga sipo, angatoenda. Ndaitogara ndiri one. Angainda. Kwapoka. Ndanditori ndi pepa yatatosiyana chifi. Kwapoka anga sipo. Totally. January last year. January last year. It is last. Hatione vana vaviri kale mzukuru. Ni mzukuru? Kwasicha. Ndine wani babanga. Ipapo ngati pasiye ndine wani. One wani. Ndine wani babanga. Sarangura. Saka zvaita saizvozvo takafambidzana. Tikafambidzana zvechokwadi. First day randakatanga kusangana naye akandivinga, in fact akauya kubva kumba kwawo akatouya kushop. Ndikaenda naye kumba kwangu kwandogara inini. Ndaingogara ndiri wani. Ndikandopa makeys. In fact akanonoswera tiri kumba. Ndibva ndadzoka kushop ndikamusiya ari kumba achitogadzira pai mumba mangu inini bandogara. Akatosara achicleana. Ndikadzoka ndikaya kushop. Akazobva kumba akuuya kushop. Akugadzirira kudzokera kumba kwani? Kwawo. Ina handizivi kuti kumba kwawo because ini ndichimubvunza aiti ndinogara kumba kwa vamwene vangu. Takamirira kuti murume auye tizogadzira mabirthday evana and then ndichizoenda kumba kwedu. Just like that. Takadhonza almost 4 months. Takasvika panguva yekuti ini ndakatora foni yake. Ndikambogara nefoni yake almost 2 weeks. Ndigere nefoni yamaya. Handinamboona message yemurume wacho. Message andaitoona aitori message ezvimwe zvikomba ziri inini. Anga akatohaidiwa mutori ma conversation akatosiyana tikatonetsana nenyaya iyoyo. Tikatomborambana because of that. Akatochema kusvika palevel yekuti ini ndakazomudziro ndikati no it's fine baby. Ngati murunzisa. Tikakondinya nerudo. Kusvika ndizonzwa inini kuti mukadzi uyu warudana naye mukadzi wemunhu. Murume wake ari ku South Africa vanotori nechimusha chavo kumareserve kwavanogara. Ndikati nyaya mutaura it's a new story. Ina ndazvandodi zvandoziva. Kusvika ndizomubvunzurudza akasvika pakundudza kuti murume inini akandisiya zvekuti takarambana kuti iwo handichakuda hano hatina but akandisiya for my years akati one day. So inini handingakwanisi kugara ndisina murume zvemurume handichatodi. Ndakutoda nezvako obvira inini. Ndikati manje kana yakadaro inini handizvikwanisi. Iyo handikwanisi. Yekuzosvika pakuzoti paitwe mwana. Mwana webhozi mwana uyu ndichinzwa nini ndewe this month. Ndewe mwedzi uno. Kuti ndikakalkuleta nemwedzi yacho yekuti mwana azobarwa this month. Nini ndikunyatsokalkuleta wokunyatsoona kuti apa nguva yacho iyoyo yekuti mwana agadzirwe. Apapasisina rudo. Apapasisina rudo. Kana akazobhekawo hake nezvimwewo zvakazobhekawo I don't know. But ineni papasisina uchi apasisina rudo. But iwo uri kuzviziva here kuti ukapinda mukadzi wemunhu? Aiwa kupinda ndakapinda ndisingazivi. Aiwa iwe wakapinda mukadzi wemunhu? Ndinotenda mambo. Ndinogamuchira. Wakapinda chi? Mukadzi wemunhu because wakaudziwa nevanhu uri kudanana nemukadzi wemunhu anotorereka musha wataura wani. Anotorereka chii nekamusha kako kumaruzeva uri kutaura here. Ndinobvuma ndirambi baba. Kuti wakapinda mukadzi wemunhu? Iya ndakapinda mukadzi wemunhu. Apa hapana nyaya iwe chimira somugara pasi tuke chii. Iwe uri kuti chii? Aiwa zvaari kutaura mukomana uyu anoda kutojairira. Uyu munna wake uyu ndikumuona fesi yake. Unondiziva nini? Aiwa chimbira. Uyu muchinda we last year. Chiwa chimbira ka. Iwe chimbira. Iwe uri padare panapa. Iri dare. Ndere kwenyu iri ndo dare rekwenyu. Wanzaka iwe uri mwana wedu uyu mwana wedu. Kana tiri padare hativhundutsirani. Handika hatiite ma emotions. Tinotora nyaya sezvairi toenda nayo kusvika tasvika pakanaka. Iwewe mukadzi uyu akakubira. Handika akakudini? Akakubira. Sumuka mukadzi uyu, sumuka. Adaida kutaura pamusoro pemukomana uyu. Mukomana uyu ndakati ndichipinda mushop mamamera last year pandandiripo ndida kugadzisa foni, ndakuflikisa foni. Akandiudza kuti ndimi baba vatavonga uyu mukomana uyu. Handisingamuzivi.
ati Tabonga mwana wako. kamwana kangu ka second born kanzi ndiwe baba Tabonga zvakanetsa but nhasi ndiri kumuona mai ndo pandiri kurealize kuti uyu munhu uyu ndomuziva animona saka atove baba wemwana wangu futi yeyu atotara ndimi baba Tabonga ingafulakisa foni ari kundikuudza zvekuti ndimi baba uyu so sezvamataura mambo kuti pamusoro pemurume uyu murume uyu ndoda kuti adzore zvinhu zvandakaspenda kubva kuSouth Africa kwandakaita ndichimhanyira kuzogamuchira svina dzake pakapona mudzimai wake uyu vana mai vangu vake ndo vakabata izoda kuti abhadhare bhozi hai unoda kuti abhadhare chi don't be emotional. You know what happens? Chimira ukaona vakadzi vese vari kuona pana pamba ladies can be put under duress pakuona mukadzi wemunhu chachaya unogona kurara naye iwe usina mupfimba akuda unoziva mukadzi wemunhu unogona kurara naye iwe vakapusa vanogona kunangira chinhu chidiki iwewe wakatora nguva usipo mukadzi achida akatsvakawo zvinomubatsira onaika kana nchinzi ndakatora nguva achiunderstand because ndakafira musi wa 27 March kuti aigona agara wakatomutora achitozviita izvozvo saka izvozvo ukazvinzwisisa tinogona kuenderana. Mukadzi wacho ngaasimuke zvataurwa nachimbira zveuyu tinozodzoka umusaka wako ndekupichisikana kwagudzu hama dzako dziripi konei alright Chataura chokwadi pamberi pamangu Mwari Nkumbure. Chataura chokwadi pamberi pamangu Mwari Nkumbure. Tiudza kuti chii chakaitika? Handirambi. Haurambi? Ndakadana naTatenda naJanuary. Tadaro ndakambudirira pachena kuti ndine vana. Achindipfimba ndatoenda anotenga maglazi ekunoisa pamba pangu. Ndikatoisa ndikatokumbira kusiisa maglazi mushopu make ndichida nodla sadza kwamai boys abati datogadzirwa neWhatsApp pakati ndipo namba dzako kandati namba dzangu handidzitse handidzipe vanhu akabva ndinyengerera dzamamba ita sei tora adaro ndikabva ndasiya phone uyu maglazi aya ndikabva ndaenda apo ndandaona vatezvara vangu ndakumbira kuti ndombure mundivigirochi maglazi angu because kuti ndikwanise kuasenga ndikwanisi anogona zvikafa because ndine imwe luggage kabva ndabva inini kanodlasadza ndikadzoka iye akabva azotanga kundifonera akabva ndibvunza kuti ko murume wako aripi ndikabva ndati murume wangu ari kupi ari kuSouth zvikanisa kanogara nani kandogara nevana vangu 2 vakomana vega iwo asi kuramba zvese zvakutaura zvokuti pfimba makapedzisira matozozvara kwaiwo waikozopfimba ri munhu iwo nemukadzi une murume sei ndo zvawakavika here kwagutu kuya kuzourira kuno kuzvopi because isusu tiri kuti iwo zvotarisaoni wabatisa vanhu tsvina dzako dzawaita kune wakamirira kamurume dai wakanga uchihononyere wakamirira murume wako wakapedza iko zvino wabvuma nyange wangaone vana iko zvino uyu mukomana wakaenda nevana mushopu uyu akaonekwa uyu akaonekwa naTabonga uyu mufanawo uyu wewe unofana kutenda mufanawo sambiti hasha watoone clue inotori clue yakatokuratidza clue yekuti ko uyu anofana kuziva waka handiwe munun'una watukeji kuti tiri kutamba zvakanaka here apa kana kuti kwete saka umufanawo ndiye akaita mwari wako ndiye akaita mudzimu wako ndiye akaita mudzimu wani umukomo wake saka uyu hana mhosva ari right akabvunza nokuti Tabonga akambosvika kushopu asvika kushopu ndo pazvazikamwa ngakuti baba waTabonga vauya saka iwe wakazviitirei saka uchaita sei woza ugoni kuchengetesa vana vakachimbira vari
imi mula titi waite sei ana tauda kuhwa kwauri chimbiri aiwa aitapedza igara pasi uyabvuma iwo zvawakudazvo because isitakuda kudhirowa judgment sumbuka inchekutanga ndikuda expense yandakaspenda pamwana wake because zvake zvari kutaura zvokuti mwana hazi wake because ini ndakaudza kuti zvandinoda chekutanga chandisingazivi ndechekuti imi mambo vanhu vakadai so nyanya dzakadai somoshanda nadzo sei chandisingazivi asi ini ndinotanga kuda kwaari izvezvi tibuda pano ndezvekuti ini pandakafonikwa ndakajamba ndichiresponda svina dzake idzi saka ndikukumbira expense yandakasevenzesa kutanga mari yandiri kuda papreparation ndikuda 2.5 2500 rands papreparation yes papreparation and then pabus fare yekumanya ndichimanyira svina dzake ndikuda 1000 rands yanga ndakasevenzesa kubhadhara bhazi kusvika pangondoma right ndiri kuda mari yandakabhadhara nayo 50 years yekuhaya motikari usiku vanhu vachimhanya vana mai vangu ava dati wape mbudzi 350 plus dati wape mbudzi dzekubata ravishi rako and then ndiri kuda mari yekuchipatara yandakabhadhara kuchipatara ndakabhadhara $45 nekutenga kadhi remwana wako kuchipatara ndikakwidza vanhu vatatu kubva navo kumba kusvika kumishini munhu umwe chena chibhadhara $2 ndikakudzokera vaive vanhu 4 kudzokera navo kumba $8 kusvika ndikahaya ngoro yekubva pabhastop muchienda navo kumba kubva musi wako kwazviwa kuti mukadzi wako apona hauna chawakaita ndandichimucherera mvura ndini ndakasiya basa rangu one day rangu ndiri kusouth africa ndinowana 200 rand saka da kuti calculate mazuva mangani andakagara pamba ndakamirira ravishi rako ndoidawo mari yangu yandandichiwana calculate ravishi nderako kozi ndowakauya naro kubva kwagutu usati ravishi remufanani wazuka iwe plus wakaita machimbira iwe wakaita maemotions ukatuka iwe oneke uchozvituka because mukadzi uyu ndowakauya naye kubva kwagutu iwe wakauya nenzenza yako hamaiti hure remubhaura wakanhonga iye kana wakanhonga pai saka iwewe mufana uyu nyangwe akapinda pamudzimai wako ane mhosva but newe une mhosva ane mhosva kuhombe ndiwe wakauya nehuro rako kubva kuiki kwagutu saka ndo patikuda kumenda uyo mari yake taiko zvino pamari yawaweka yasvika pa470 470 US andi marands aconvertwa so ndine 14 days ndipamba ndichichengeta chena mvura kuita pawachiwe 2800 ndo mari sipo ndo 140 ndo 150 140 US sa 140 US plus 470 iwe mukadzi wochiri muda chimbiri mukadzi ndomuda ndipo ndisingazivi sezvo vanga vatanga muchato wavo kuti wakapera here ndoenda kudzokera kwaari sezvo iye ari akaovateka semunhu ari kumhanya stereka ndakaovateka tisinga mari mira alright izvozvo gari pasimira sumuka iwe sumuka iwe iwe mukadzi iwe sumuka ndo wakabara wakaita nhauro dzako ende mutauro mung'ani 2 kg munhu apfimba mukadzi wemunhu anobhadhara mombe mbiri 1 mombe inosara kudare pamambo 1 inoenda kumudzimai because weana kutaura zvekuda kuripwa nemari tati mari 610 US dollars yauchawisa pano nemombe dzacho mbiri esumuka pamusoro iyo dare ndoda kupotaura panyaya yemwana yapasisiwa because vari kupasisa kuti mwana ndewangu I don't know kuti vari kupasisa hawo kuti mwana wacho ndewangu aiwa tukeji munhu akangwara mufana wangu neperiod yataurwa andika nematsananguri awawaita iwewe zviri kudodana isusu hatimbonetseka handizvo zvochaizvo DNA yedu isusu isiri imwe isiri imwe usai mwana wevana hatizoti kunyadzisa handinoziva kuti vana vako ndovazireri
nozandozi kuyala bafaya nozandozi wawone yiwe andidi kuatidi kuzo atidi kunyasana kuyala bafaya kanelibona kange kangelibona hayi akosombonisa tasaka tarisa akosombonisa azvinizvinzayo vachiona chinumber 3 bati yatsotarisa zvakatatarisa wanzowachona zviviri saka ndozvoratidza kuti zvaunoda iwewe zvatinoda zvaunoitaka kuti uite zviite free isusu tiri kuti 610 nemombe mbiri unodzibhadhara uchiita hako process yedna tinokunyorera tsamba uenda kudna nevana hapana problem. So with that money iyo yatataura musi wa 27 pamsoro mamu ndina baba vangu baba vako so inini ndogona tataura but vana baba varipo but judgment taita vanozotaura seri kwejudgment no bozi panogona pane pamba ndaposha ivo varipo sana baba vangu saka varipo kuti vataura sumungaitirwe vamwani vana achimbira tii sumungaitirwe mama tia pamusoro idare pamusoro imama vanyanya tainzwa ichitaurwa nemativi ese kubva kune mwana wedu nekumuroora nekune baba wemwana. Aiwa isusu chataa chingotaurawo isusu tionawo setakajairwawo semuroora wedu nemwana wedu akajairwawo saka ndaifunga kuti papapo baba vemwana vanofanirwa kuripawo tiri pawo nemwana wedu nekujairwa ndosaka tati apihwe mombeka ayo vanopiwa tati mombe 1 kukoko 1 kuno zatataura tata kujajirai 1 imusati vataura alright precious gawe 2 kg sumuka ndoda kukubatsira chinhu chidiki mufana basa iro ramakavinga iri rakanaka rine miyedzo ngotangai mazuma kana muchida kuroora iku zvino wagara muzimai wakuona here ukwasichawe akadzoka ko kwapoka takasiyana hayi lava havafazi vake iwewe mhosva unayo hongu but usazoramba uchizviita izvo zvakaretika nemusaziva izvi kana zvakuzvitsanangurwa zviri kutondi pane pandaikuzeni 610 ndaka 27 nenkomo ezimbiri pamusoro ichief satapedza yedu ipapa 610 yataugwa yakandiwandira handikwanisi kuiwana aiwa zvazvinoita zvakadai katatendi iwe usati hazvikwanisi kuiwana because inhaura yemari yagara iripo unoistaga iwewe zvaunoita payment plan yakakosha unongoritsvaga kana hafu yacho uya wozopedzisa because imhosva yawakatopara aiwa saina ausukugoka unoko saina iwe newa uchatende uramba utaura kajudgment taiti pamusoro mamu inini pandakaudziwa kuti pane chaitika ndakatopindaomwekutinezvikorere ndichitoita so kana achika kuti nhasi hana nchi ari kundipa manje handichahwisisi kuti ari kuti haakwanisi kubhadhara iye ari angaandita munhu anopiwa iwaze chimbiri munhu anopiwa prescription period padare iwewe manje waakumanyisa usaita zveipapo sekageri ndosaka vakuru vachiti healing is a process handika kana nyika chaichaiyo
inototedzera process neprocedure yekuti tisvike. Saka iko zvino nawo haitaurika iyo mudzimai wako watiri kumuda wochidzokera kumba wakamira chi nauro zichivira pamusoro chinoita kuti mudzimai ndiri kumuda ndoti pandachitaura nababa vake ndauya nekuda kwemunhu uyu inini chazonotaura nanavatezvara vangu. That's why pandakataura namadha ndaiti vanditi kana zvichiita tinokwanisa kuti tifone nditaure nani nemi tatoshamusika kana ndatosenderwa zita rako panapa nezita reushu kubva kuharare vanhu vandisendera ndivazivi vanhu vakadai kuti umusa perado tondera musa tatenda musa ndevona nanzi ndevo accused person musa tatenda marira murombe but never mind iwewe unofanira kungwara ka vanate zvarako unotaura navo sometimes chimbiri no zvinoitiki tiri varume ndosaka vakuru vakati amira ndosaka vakuru vakati gomba harina chi harina mwana iwewe une mhanza yekuti wazviona andika kana wazviona unoona iwe nhingi chimbiri imimi vanhu vanofamba stereki mufana iko ndikutobva kutonga imwe so yemukomana akaba mumba akaenda kujere mukadzi akasara akazvara mwana mumapurazo ndo yabuda yavatevera ende naura idzoso dzakawanda zvacho zvinouya pano hapana umwe mambo matunhu anayo anogona kuzitonga nekudzigadzirisa dzogonekwa neri chete sakafanana kana nedzingozi vanhu vaurayana vanhu vanouya pano pandiri panapa ndotonga ini matongera ndoziva ndochiita andika iwewe zvinhu zvaitika wazviona unofanira kutenda mwari wako nemudzimu wako andika kuti zvaonekwa nyange uchiita way forward andika usazoita way forward yekuzonyanya kurasika iwewe kumuono wawaratidzwa nevadzimu kunyepa here vana chimbiri iwe unofanira kunyatsoona muzukuru so plus vakadzi vechidika vanoda fenzi ka those two right abatawo pakupa nemuteo anotsva izvo ndo zvakatokosha manje because ukaenda iwewe ukangosiramba uchingosiya uchapedzisira waita vana 12 vane mitupo yakasiyana seri kwako vana vako saka izvozvo hatizvidi iwe unofanira kungwara woita zvinhu zvako kangwara ndo zvinonzi murume uya mazi umufana omazi uyiso umfana use-australia kati ari kumujaro muse-australia lako kusani australia kusani mamoni ubaba wake ubaba ungakuchimbira nguzulu dzokuchimbira kochimbira efafi labo chimbira laba ndivo kaita ive fafe tuzokusimuka imwenye wamunga wathi hayo wakavana kwakutu wakamwana babi ndozuruvuzwa nana because sikware achi shiri imashona makatawa shira isiyanani ndiriro waje abanye bathu bari form all right next kuna masapo ngaphandle lapha yeka babuye